Makomrades, pamberi nechimurenga hatirambi tichidzokorodza. Takati maChina ngaaite sei? Ngaamhanye zviri legendary. Takawirirana izvozvo as the people of Zimbabwe. So wherever you are, whenever kune maChina, mhanyisai vanhu. Watinoda kuona ndeanotumwa kunoprotecta maChina, then we need to know kuti ari kuprotecta chii ipapo. Vanhu ngavamhanye ava. The way yavari kupinda nayo paairport every day ndiyo the way yavari kufanira kumhanya nayo zviri legendary. Saka pamberi nemi makomrades, izvezvi vakutouraya vanhu vedu ka. So please, hatingashoti tese kusaidi kwedu chete. Rwai basa, maChina ngaamhanye. Ndo patiri pavhangeri rerevolution ipapo. maChina ngaamhanye, zviganana ngazvisungwe. Ndiyo point yatiri. Kana tisati tabva ipapo hatina imwe next point yatiri kufamba kuenda. maChina ngaamhanye, zvigananda ngazvisungwe. That's the stage where the revolution is at. Tatone 2 weeks tiri pano. Pane vari kuprotecta zvigananda. Ndiye munhu watiri atinetsa pari zvino. Asi tiri kufambira nyaya idzodzo. Zvigananda zviri kupinda mukati very soon. Ndosaka tikuramba tichipembedza vakuru vari kuita mabasa uko. Isisu pastage yedu tomboita zvekuprotecta maresources edu nekuprotecta vanhu vedu vaakuraiwa nemaChina. Avo vari kumhanyisa maChina tinoti pamberi nemi.